Mangwanani akanaka hama dzangu muna She Jesu Kristu, ndinokwazisai muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Ndini Bishop A.D. Madao, Bishop AFM in Zimbabwe. Ndinouya kwamuri muzita raShe, ndinouya kwamuri munyasha, ndinouya kwamuri neshoko raMwari chiti Mwari wodenga akuitirei zvakanaka. Mwari wodenga akomborere vanhu vose vari kunzwa shoko iri. Mwari akomborere makereke ake ose, akomborere vatenda, akomborere nyika, akomborere utungamiri hwayo. Rega ndinamate kuti tipinde mushoko raMwari. Baba, ndinokutendai nemukana wamandipa zvakare zuva ranhasi kuti ndigoverane nevanhu venyu shoko renyu. Ndinozitenda nyasha idzodzi. Rambai muchidziwedzera muupenyu hwangu. Batai miromo yangu Baba, nditaure zvinobva pamwoyo wenyu. Zodzai miromo yangu nditaure soko rinokomborera, rinonatsa nekushandura upenyu hwavanhu, rinobudisa vanhu murima vachiuya muchiedza, rinovabvisa pasi richienda kumusoro, rinopa simba kune vasina simba. Komborerai vateereri, komborerai makereke, komborerai vanonzwa. Itai chimwe chinhu Baba chisina munhu anogona kuita muupenyu hwavo. Batai majaya, batai mhandara, batai ana baba namai. Komborerai nyika yokwedu, inatsei Baba, muisimudze, ipenye, ivhenekere chiedza chokuziva Mwari nechiedza chokubudirira pamusoro penyika dzose. Ndakumbira nokutenda muzita raJesu Kristu, mazita Mwari wedu. Ameni. Mangwanani ano tichawana chidzidzo chedu kubhuku kana evhangeri yakanyorwa naMateo chapter 26. Tichaverenga verse 36 kusvika paverse 44. Zvino Jesu vakasvika navo panzvimbo inonzi Getsemani. Akati kuvadzidzi, garai pano, ini ndichaenda kundonyengetera uko. Akatora Petro navanakomana vaZebhedhi vaviri, akatanga kuva neshungu nokudumbirwa. Akati kwavari, mweya wangu une shungu kwazvo kusvikira pakufa. Garai pano murinde neni. Akapfuura mberi zvishomanene, akawira pasi nechiso chake akanyengetera achiti, Baba vangu, kana zvichibvira mukombe uyu ngaupfuure kwandiri, kunyange zvakadaro kurege kuva kuda kwangu asi kuda kwenyu. Akaenda kuvadzidzi akavawana vavata. Akati kuna Petro, makanga musingagoni seiko kurinda neni awa imwe chete? Rindai munyengetere kuti murege kupinda mukuidzwa. Mweya unoda hawo asi nyama haina simba. Akaenda rwechipiri akanonyengetera achiti, Baba vangu, kana mukombe uyu usingagone kupfuura ndisingaunwi, kuda kwenyu ngakuitwe. Akaendazve akavawana vavata, nokuti meso avo akanga abatwa nehope. Akavasiyazve akanonyengetera rwechitatu, achitaurazve mashoko iwayo. Zvino akaenda kuvadzidzi akati kwavari, chivatai henyu muzorore. Tarirai, nguva yangu yasvika. Mwanakomana womunhu woiswa mumaoko avatadzi. Ndiri kuda kutaura mangwanani ano pamusoro wenyaya unoti nzvimbo inonzi Getsemani. Nzvimbo inonzi Getsemani, a place called Getsemani. Verse ratatanga kuverenga, verse 36. Inoti Jesu Kristu wakauya navo panzvimbo inonzi Getsemani. Jesu Kristu ndiye akauya navo, havasi ivo vakauya naye. Statement iri kutaura panapa iri kuti, iri kusuggesta kuti Jesu ndiye muridzi werwendo. Jesu ndiye murongi werwendo. Jesu ndiye unoziva, waiziva destination kwavakanga vachienda. Jesu ndiye waidecide pano kuti tiri kuendepi. Ndiye wakainitiata rwendo rwokuenda navo paGetsemani. Ndiye akanga ari in control norwendo, the destination nenzvimbo yavaienda. Hapanzi ivo ndo vakaenda naye kuGetsemani. Dai yaitaura ichiti ndivo vakaenda naye, ivo ndivo vaive varidzivo rwendo. Zvino bhuku iri kutionesa panapa kuti zvino ndiJesu akaenda navo panzvimbo inonzi Getsemani. Jesu watiri kuparidza uyu ndiye unonzi muvambi nomukwanisi wokutenda kwedu. Jesu ari kutaura panapa ndiye muvambi nomukwanisi woupenyu hwavana vavanhu. Jesu uye ndiye unonzi ishoko rakanga ripo pakutanga, shoko rakanga riri kuna Mwari, shoko rakanga rina Mwari, uye shoko raina Mwari. Hakuna chakatanga chisina kutangwa. Jesu ndiye muvambi woupenyu hwako.
Mwari anova ndiye Jesu uyu ndiye wakavamba upenyu hwako. Unoziva kwaari kuenda neupenyu hwako. Dzimwe nguva unoenda newe pamusoro pegomo, dzimwe nguva unoenda newe mumupata, dzimwe nguva unoenda newe munzizi, dzimwe nguva unoenda newe panzvimbo dzokuchema, dzimwe nguva unoenda newe panzvimbo dzokufara. Asi rega kuvhunduka, nekuti ndiye muvambi nomukwanisi woupenyu hwako. Ramba wakabatirira kwaari, wakatarira kwaari. He knows the way. Unoziva kwaari kuenda neupenyu hwako. Dzimwe nguva unoenda newe paunenge wakabatwa neconfusion, usingazivi kuti ko upenyu hwangu hwaka papi, upenyu hwangu huri kuendepi, ushumiri hwangu hwasvika papi, vana vangu vachazodini. Dzimwe nguva unoenda newe panzvimbo yekuti newe unofara, worumbidza Mwari uchitenda. Dzimwe nguva unoenda newe panzvimbo dzokuchema. Pano pataverenga, unotora vadzidzi vake unoenda navo kunzvimbo inonzi Getsemani. Getsemani raive garden rakanga riri about 200 yards kubva muguta reJerusarema. Ukaverenga pana Luke chapter 22 verse 39 inoti nzvimbo iyoyo ndiyo nzvimbo Jesu yaaifarira kunyengetera ari. Jesu waifarira kunyengetera, uye kana asvika munzvimbo yeJudea which is region ine Jerusalem, waifarira kunonyengetera ari pagarden reGetsemani. Vamwe vanoti garden iri raive muridzi waro aive Nicodemus, vamwe vanoti aiwa raive muridzi waro waive Joseph waArimathea, vamwe vati kwete muridzi waro waive mai vaJohn Mark. Mascholars akasiyana siyana anotaura muridzi wegarden iri, but isusu hatinei nekuti muridzi waro waive ani, asi Jesu wakauya navadzidzi vake pagarden reGetsemani. Getsemani zvinoreva nzvimbo yokumanikidzwa, the oil press, the place of pressure, nzvimbo yokusvinira. Getsemani, varanoti Getsemani roreva the oil press, paisvinwa maolives, zvibereko zvemiolive zvichikrashiwa, zvichisvinwa, zvichimanikidzwa kuti zvibuditse mafuta. Garden reGetsemani rakanga risi garden remavegetable, ranga risiri garden recabbage, ranga risiri garden remafruits, raive garden remiti inonzi miolive. Miolive iyi ndo maibuda mafuta anonzi olive oil. Olive oil haisi olive in oil, regai kupapatanidza ipapo. Pane inonzi olive oil, oil inobva pachibereko chomuolive. Saka muolive uyu kuti ubuditse mafuta waimanikidzwa, waikrashiwa, waipreswa kuti mafuta iwayo abude. Mafuta aya aishandiswa kubika, mafuta eolive aishandiswa kurapa maronda, mafuta aya aishandiswa kuzodza madzimambo, mafuta aya aishandiswa kuzodza vaprista, aishandiswa kuzodza kunyangwe navaprofita. Now, kuti tiwane mafuta aya anonzi olive oil, chibereko chomuolive chaifanira kumanikidzwa, chaifanira kukrashiwa, chaifanira kupresiwa, chaifanira kuita kunge chiri kupanishiwa, kunge chiri kushungurudzwa, kunge chiri kurwadziswa kuti mafuta abude ipapo, kuti kuve nevalue inoonekwa, nevalue inobatika kubva muchibereko chomuolive. Waifanira kuenda under pressure, waifanira kuenda pakumanikidzwa. Vana baba nana mai, nyaya yangu haisi yekueducata vanhu pamusoro pekuextracta kwemafuta kubva pachibereko chomuolive. Nyaya yangu iri kuti Jesu wakauya navadzidzi vake kunzvimbo inonzi Getsemani. Regai nditaure ndichiti mangwanani ano Jesu unogona kutora ministry yako woiisa pagarden reGetsemani. Jesu unogona kutora business rako woriisa mugarden reGetsemani. Jesu unogona kutora muchato wako oenda nawo mugarden reGetsemani. Jesu unogona kutora mhuri yako oenda nayo mugarden reGetsemani. Jesu unogona kutora nyika yeZimbabwe kana Afrika yose kana nyika yose oenda nayo mugarden reGetsemani. Nzvimbo yepressure, nzvimbo yokumanikidzwa, nzvimbo yokusviniwa, nzvimbo yokuoneswa ndondo. Vara rinoti pressure roreva kuti kumanikidzwa kwechinhu. Nguva unoziva vara rinoti pressure. Pressure yakasiyana nekunyengererwa.
Pressure yakasiyana nekunyengetedzwa. Rimwe ndikataura nechirungu, the word pressure, another word for the word pressure is coercion, force, compulsion. Vanhu havadi pressure. Vanhu havanakidzwi nepressure. Vana baba nana mai, pressure hainakidzi. Pressure inorwadza. Pressure inostressa. Pressure inofrustrata. Vanhu vazhinji vanoreacta zvakasiyana siyana kupressure. Vamwe vanodimburwa kana kusvorwa nepressure. Vamwe vanosarenda under pressure. Vamwe vanochema kana vapinda panzvimbo yepressure. Asi vamwe pressure inovasimbisa. Vamwe pressure inobudisa value kubva pavari, inovahadhena nekuvasimbisa. Vanhu vazhinji havafariri pressure, but regai ndikutaurire, there is a place of pressure in life. Pressure ine nzvimbo yayo, kumanikidzwa kune nzvimbo yako muupenyu hwedu. Kana Mwari atendera kuti umanikidzwe, hakusi kuti anokupanicha. Kana Mwari atendera kuti uende kugarden reGetsemane kunokrashwa, kunopreswa, hazve kuti wakurasa kana kuti wakusiya, hazve kuti madhimoni apiwa simba pamusoro pako muupenyu hwechinamato, muupenyu hwechikristu. Pressure ine nzvimbo yayo. Pressure ine zvainoita muupenyu hwemwana waMwari. Regai nditaure soko iri randinoziva kuti vashoma vanorigamuchira, vashoma vanorifarira. Pane nzvimbo yokumanikidzwa, uye kumanikidzwa kunogona kukumuvha forward. Kumanikidzwa kunogona kukusvitsa kulevel inotevera. Kumanikidzwa kunogona kuimprova upenyu hwako. Kumanikidzwa kunogona kushandura upenyu hwako. Kumanikidzwa kunogona kukuita kuti uve munhu ari nani. Ndinoziva kuti panguva ino uri panguva yokumanikidzwa. Financially uri under pressure. Marriage yako zvichida iri under pressure. Utano hwako uri under pressure. Asi rega kutendera pressure kuti ikuuraye, nekuti hachisicho chinangwa chaMwari kuti urayiwe nepressure. Asi chinangwa chaMwari chekuti pressure iproduce value mukati mekarekta yako, ibuditse value, ibuditse potential nezvakavanzika zviri mauri. Bhaibheri rinotiro ipapo pari kunzi naJesu handei kuGetsemane, vadzidzi vake vakanga vari 11 nemhaka yekuti Judas Iscariot akanga atopanduka kare. Kune vaya vamwe 8 Jesu noti garai pano ndimboenda kunonamata. Nda kuti upabate ipapapa. Unoti iye garai pano ndimboenda kunonamata. Unobva atora Peter naJames naJohn vatatu, woti iye handei pamberi zvishoma. Afamba navo pamberi zvishoma. Nda kuti uone chimwe chinhu. Pane chimwe chinhu Jesu chaaiona pana Peter naJames naJohn. Pane chimwe chinhu chaionekwa naJesu pavarume ava. Ukatarisa paya Jesu paakamutsa mwanasikana waJairosi murufu, wakatora Peter naJames naJohn kuti vave zvapupu zvesimba rake. Paakakwira gomo riya rokushanduka rinonzi Mount of Transfiguration, akatora Peter naJames naJohn kuti vave zvapupu zvokubwinya kwake. Pana Jairosi unowaridza simba rake, pagomo iri unowaridza kubwinya kwake. Pano paGetsemane unoseparata vadzidzi, unosiya 8 wotora James na Peter na John kuti vaone kushungurudzika kwake, vaone kutambudzika kwake. Now minduro inoita kuti Jesu, titi sei Jesu aitora varume vatatu ava, sei Jesu aivimba nevarume vatatu ava. Jesu unoziva moyo yedu vana baba nana mai. Jesu unoziva moyo yavana vaMwari. Shoko raMwari roti Mwari haatarisi chimiro chokunze chomunhu, Mwari haatariri zera romunhu, Mwari haatariri nzvimbo inogara munhu, Mwari haatarisi rudzi rwomunhu, Mwari unotarisa moyo, Mwari unonzvera moyo. David wakava murume wepamoyo waMwari nekuda kwekondishini yomoyo wake. Waive moyo waDhavhidha wakamuita kuti anzi naMwari murume womoyo waMwari. Moyo waDhavhidha waive moyo wakanga wakapwanyika kana achinge atadzira Mwari. Waive nemoyo unoda Mwari, waive nemoyo unoda mitemo yaMwari. Moyo wako wakamira sei pamberi paMwari? Murume uyu mambo Jesu unotora varume vatatu ava nekuti unoona moyo yavo, favor yaMwari inouya kwauri maringe nekondishini yomoyo wako, maringe norudzi rwomoyo wako.
ukaverenga Nehemiah chapter 9 verse 8 unonzwa Bible iti Mwari wakasarudza Abrahama akaita sungano naye navana vake nekuti Mwari wakaona moyo waAbrahamu wakatendeka pamberi pake. Kuna mabasa avapostoli okutanga chapter 1 verse 24, Acts chapter 1 verse 24, paya pakange pogadziswa nzvimbo yakanga yasiwa naJudas Iscariot pavakange vonamata vakanamata vachiti Mwari ndini munoziva moyo yavose, tiratidzei uyo wamakatosarudza kuti atore nzvimbo yemurume uyu. Saka Jesu unoziva moyo yavatatu ava, Peter na James na Johani, kuti varume ava vanondida nemoyo yavo yose, varume ava vakazvimisira, they are committed to me nemoyo yavo wose, varume ava vari kunditevera nemoyo yavo yose. Unoziva moyo yavo. Vana baba nana mai, rega ndikutaridze chimwe chinhu panapa. 8 vanonzi garai pano ndakumboenda kunonamata, asi vatatu vanonzi shirindai neni just for an hour, mirai neni, namatai pamwe chete neni, nyengeterai pamwe chete neni. Muri kuona here mutsauko wevadzidzi 8 neava vatatu. Vaya 8 vanzi imimi garai pano ndichambononamata, asi ava vatatu vanzi handei tinonamata, chimirai neni, stand with me, pray with me. Jesu unoratidza vatatu ava simba rake pakamutsa mwana waJairos. Unoratidza vatatu ava kubwinya kwake paakakwira gomo navo. Panapa wakuda kuwaradza kushungurudzika nekutambudzika kwake. Mwari ngaakugwire nyasha iwe uve umwe wavadzidzi vaJesu ane favor yaJesu, wekuti Jesu unokuradza simba rake, Jesu unokuradza kubwinya kwake, Jesu unoenda newe pakutambudzika kwake. Jesu ngaakuwanire favor, aite newe zvaasangaiti navazhinji, akuitire zvaasingaitiri vakawanda, akumise pako wega pausingamiri nevakawanda. Unoziva, regai nditaure chiti panapa Bhaibheri shoko raMwari rinoti Jesu wakatanga kumanikidzika, wakatanga kushungurudzika, akatarisana nomuchinjikwa, he started to suffer. Akatanga, Bhaibheri roti paainamata wainyengetera, akabuda ziya rinenge ropa, madrops eziya rake rakanga richiita kunge ropa. Chinangwa chemharidzo yangu mangwanani ano ndechekuti uzive kuti muchiKristu mune nzvimbo yepressure, mune nzvimbo inonzi Getsemani, pane nzvimbo yokumanikidzwa. Kumanikidzwa ikoko hakusiko kukuuraya, kumanikidzwa ikoko hakusiko kuti iwe uparare. Iprocess yekuti value iburitswe mauri, iprocess yekuti kubwinya kwaMwari kuonekwe mauri, iprocess yekuti Mwari aende newe ku next level, iprocess yekuti Mwari aende newe ku next level yeglory. Roma 5 verse number 3 inoti iyo tinosara mumatambudziko, tichiziva kuti matambudziko anoproduce perseverance, perseverance inoproduce character inopa tariro, uye tariro hainyadziswi. Kuna James chapter 2 inoti iyo itai mufaro bedzi pamunopinda mumatambudziko akasiyana-siyana. Zvonzi wakaropafadzwa uyo unomira pakuedzwa, nokuti kana atendwa naMwari uchapiwa korona youpenyu iya yakavimbiswa vaya vanoda Mwari. Paul Peter unoti iye pana Peter okutanga chapter number 1 verse 6 na 7 unoti matambudziko nokutambudzika nepressure nokushungurudzwa kunoyedza, kunoburitsa genuineness of your faith. Kutenda kwako hanzi kunokosha kudarika goridhe. Goridhe rinonatswa nomoto, goridhe rinoperfectwa nomoto. Ko kutenda kwako iwewe kwakakunda goridhe. Kutenda kwako kune value kudarika goridhe. Saka Mwari unoenda newe mugarden yeGetsemani achikuisa under pressure, achikuisa panzvimbo yekukrashwa kuti chakanaka chedenga chibude mauri, chakanaka chedenga chibude mauri. Kune nzvimbo ana baba nana mai inonzi Getsemani yatinoendwa nayo naJesu. Kereke yokwenyu inogona kuendwa nayo muGetsemani. Vana baba nana mai, muri yokwenyu, utano hwako, mari dzako dzinoenda newe, Mwari unoenda newe kunzvimbo inonzi Getsemani. Asvika ipapo Jesu paGetsemani, hanzi iye wakamanikidzwa, akati mweya wangu uri kumanikidzwa kwazvo kusvikira parufu. Uri panguva yekumanikidzwa, asi rega ndikutaurira ufe. Chii chakanga choitika kuna Jesu? Jesu wakanga akuaprocha kurovererwa kwake pamuchinjikwa. Jesu wakanga oona kuti
kuti nguva yake yasvika. Mundangariro dzake dzomweya waiona kutochewa kwake, mundangariro dzake dzomweya waiona hlava kana chamboko chaaizorohwa nacho, mundangariro dzake waiona zvipikiri zvaaizobaiwa nazvo, wakange oona achitakura muchinjikwa, akange oona kurambwa kwake navanhu, akange oona kusiyiwa kwake navadzidzi vake. Mumwoyo make aiona chiremba chomunzwa chisizoenda pamusoro pake. Jesu wakange achiona kunyadziswa kuri pamberi pake, akanga achiona kutambudzika kuri pamberi pake. Asi chikuru chakamushungurudza ndechekuti waiziva kuti paanozotakura zvivi zvavana vavanhu, aizviziva Jesu kuti paaizotakura matenda avana vavanhu, paaizotakura minyama yavana vavanhu, ngozi dzavana vavanhu, norushambwa ravana vavanhu sedira mambwa, Mwari waizomusiya. For the first time in the whole eternity existence yaJesu, wakange akuzosvika pakutakura chivi. Ndo panonzi neBhaibheri, uya usina kumboziva chivi waizova chivi nokuda kwezvivi zvedu, kuti isu vakadzi tive kururama kwaMwari. Waizotora nzvimbo yedu yokutakura zvakaipa zvedu. Ndo panonzi Jesu wakazochema pamuchinjikwa paya achiti, Mwari wangu mandisiyireiko? Afuratirwa naMwari atakura kuipa kwako, afuratirwa naMwari atakura tsvina dzako, afuratirwa naMwari atakura kunyangadza kwako nekunyangadzwa kwangu. So Jesu paGetsemane is under pressure. Regai ndikutaurei vana baba nana mai, kuponeswa kwedu hakuna kuuya mahara, kuponeswa kwedu hakuna kuve nyore. Yes, patinogamuchira kuponeswa kwedu tinokupiwa pachena nokutenda kuna Jesu, asi kutenda kwedu kwakakosta upenyu hwomwanakomana waMwari. Jesu wakaenda under pressure. Salvation yedu yakauya nekuda kwepressure. Jesu yakapindana nayo. Jesu wakapindana nepressure kuti iwe uponeswe. Jesu wakapindana nepressure kuti iwe udzikinurwe. Jesu wakapindana nepressure kuti iwe urapwe kubva muzvizwere zvako. Jesu wakapinda under pressure, wakaenda kuGetsemane kuti iwe ugoyanana naMwari. Rega nditaure mangwanani ano ndichiti pane zvakanaka chinobuda under pressure. Ndinoziva kuti vazhinji vanovenga pressure. maKristu akawanda ada kuenda kudenga achipushwa pawheelchair. maKristu akawanda ada kuenda kudenga ari parocking chair. maKristu akawanda anofunga kuti chiKristu chingwa nebhata zvikuru mazuva ano nekuda kwavashumiri vanongopromisa vatendi kuti hakuna kutambudzika kana vatendeukira kuchechi kwangu, hauzotambudziki kana vatendeukira kuchechi kwangu, hauzosangana nezvinorema. Rega ndikudze, kana utevera cheche hausangani nazvo, asi ukatevera Jesu uchasangana nenguva dzekuenda papressure. Ndi Jesu panapa akaenda navadzidzi vake mugarden reGetsemane. Zimwe zuva Jesu uchaenda newe kugarden reGetsemane. Kune chakanaka chinobuda out of pressure kuti tiwane perfume. Vana baba nana mai, kune maruva anokrashiwa anoenda under pressure. Kune chemicals anokrashiwa oenda under pressure kuti mazowe uione wakuinwa ichinzi mazowe crash. Muplastic muya chibereko chinonzi muorange chinoenda under pressure, chinopresewa kuti wane grape juice. Kunofanira kutora magrapes oenda pasi pokumanikidzwa kuti wane mafuta omuorive. Chibereko chomuorive chinoenda mukumanikidzwa. Regai ndikutaurire vana baba, kune chakanaka chinobuda mukumanikidzwa. Vakomana vasikana, kune chakanaka chinobuda mukumanikidzwa. Landlord paya paakakubata zvakaipa ndo zvakakuita kuti uende kunoshanda nesimba ukatenga stand yako ukavaka imba yako. Wavaviwa nepressure yeuroja, wavaviwa nekutsvairiswa muyadhi yeuroja, wavaviwa nekutambudzwa nehama dzalandlord. Wakanogona kutenga stand, wakanogona kuvaka imba yako. Pressure ine chainoita muupenyu hwako. Paya pawakanga usina motikari, uchishainirwa nevane motikari dzavo, uchisiyiwa vachifamba vachienda kudzinamo, uchisiyiwa pavanoenda kumichato, uchisiyiwa panoitwa mafamily gathering. Zvakakupa shungu dzekuti ushande nemaoko ako ugotenga motikari yako. Kubatwa zvakaipa senherera zvakakupa njere nekuti pressure iyoyo yakakudzidzisa zvakanaka. Pawakashungurudzwa uri shirikadzi, ukashungurudzwa mushure memwe murume wako ashayikwa navana vako, pressure iyoyo yakaita kuti uve mukadzi akugona kushanda namaoko ake,
agona kuvaka upenyu hwake nemhuri yake. Pawakaiswa under pressure nabosi kubasa, wakasimuka ukaita zvikuru muupenyu. Nhamo haiurayi vana baba nana mai, pressure haiurayi. Simba panguva yepressure, usarasa moyo pasi pepressure, usadzokera kumashure kana wasangana nepressure. Pane imwe rugwaro pana Philip chapter 1, Paul uti zviya zvakandiwira zvakaita kuti evhangeri yaJesu ifambe. Chiya chakakuwira, pressure yakakuwira ngaikusimudze. Rega kuva bita mumwoyo mako, rega kuvava mumwoyo mako, rega kuva nemudzi wokuvava mumwoyo mako. Kana wamanikidzwa navanhu, kana wamanikidzwa nehama, kana wamanikidzwa neupenyu, kune chakanaka Mwari chada kubudisa mauri. Rega ndikusimbisa. I know right now economically iwewe you are under pressure, financially you are under pressure, marriage yako iri under pressure, basa lako iri under pressure. Ramba wakamira, ramba wakashinga, ramba uchifurira pamberi uchiita zvakanaka, ramba uchironga, ramba uchiplana, ramba uchinamata, ramba uchivimba naMwari. Zvakanaka zvichabuda out of that place. There is a place called Gethsemane. Ishe vanoenda newe ikoko kuti vanokuisa pasi pechisvinuro kuti waini ibude, chisvinuro kuti oil ibude. Pane chakanaka chinobuda out of pressure. Mwari ngaukomborere, Mwari akuitire zvakanaka, Mwari ngakuitire tsitsi, akuitire ngoni. Papressure iyoyo usadzokera kumashure. Don't break, don't be bitter. Mwari ave newe. Baba, komborerai vanhu venyu vanzwa shoko. Baba, batai vanhu venyu vanzwa shoko. Makristu akawanda ari mugarden reGetsemane, vari panguva yekumanikidzwa, vari panguva yepressure. Baba, vapei simba rokuita go through, vapei simba rokuramba vakamira, vapei simba rokukunda. Tirangarirei mumakereke edu, tirangarirei mumhuri dzedu, muvana vedu, mudzimba dzedu. Tirangarirei senyika Baba, chakanaka chokudenga, chakanaka chaMwari chionekwe tiri pasi pekumanikidzwa. Ndakomborera nyika yedu, ndakomborera utungamiri hwayo, ndakomborera ivhu redu, ndakomborera minda yedu, ndakomborera ufumi weZimbabwe, ndakomborera makereke, vashumiri veshoko renyu nevana vanonamata Mwari. Vakomborerei vaite zvakanaka. Vanhu vose vasingakuzivi vakuzivei Jesu. Ndanama ndinokutenda mutira Jesu Kristu. Amen.